Uri wani? Pai? He sorry. Sorry. Oh, ndauzizive ndafunga kuti wakuda kweke. Ii wagwadziwa musodzi yatozara maziso. Aisi, inini yange iri first time yangu kuzviona zvinoitwa naPessy izvi. Kana itori kuti yange itori first time yangu kuona chisasimba. Ndamboona simbiyo. Nemwe simbi nedanda iri koko. Ndikamubvunza ngati ko newe Pessy ko simbi idzi. Ngozwa akadzinetsera simbi idzodzo. Ndedzei wazviona uyaone zvikuita Pessy apa. Pessy uchitsanangura kuti saka simbi dzako idzi ndedzei. Ndapari ato. Idzi simbi idzi anonzi makona profile. Nungova kungoseta kuna yako ka1. Chako chidi chitara level. Level iri. Tasauni. Tsigira ikoko shama. Unofanirwa kutsigira masaidi ose. Tamba fast. Kuti adi asadona. Kuti risafamba, profile risafamba. Profile ndo dande ka ndo simbi. Profile ndo simbi. Oh, ino ndo inonzi profile. Right, tsokera kuna uPessy. Wadere wodi. Ndo cheka u. Side. Tenza enda pale pazasi pacho. Apa uri kucheka chii papo? Apa ndiri kucheka kuti andione kuti ndisina kurasika here pakuseta profile rangu. Nekona yangu. Ndendobva ndati mukomana aidzokera kudanda iro. Then ndindomuudza kuti uramba rakaderera kana turosodera. Ngarisodere kwauri koko mbijana. Wozo chito director nekoko. Aura hari ndekoko torisunga. Mira usanyanyisa. Ya, cheka ipapo. Unokwava level. Dzokera kwaari. Apa pava level. Saka danda rinotidetsera kujega kudai. Inotijegira kuti risafamba kudai. Ndezvo aita kuti apa. Ndikandadai ndakumaka makechi yangu 15 netaka. Then kandadai ndotora anoona chikechi changu ichi. Chitanda ichocho. Chikechi yangu yetaka randoisa pachitina. Then ndo yandodi andoumaka panapa. Wokuti pauchaisa dhaka ndipapi. Swapedza mudhuri wese. Swandapedza mudhuri wose. Saka zvinhu ndosingazvi zvako zvakabuda zviri smart. Oh, une uchita nechitanda futi. Ndoko une uchimaka nezimbe paye. Oh. Pane zvimwe zvauda kutiudza futi. Ndofunga ndoseka. Mazoisa DPC yamuchibvunzana. Tasati tinota kudotanga DPC teka pale. Iyo. Ole ndio makutonga kuti iyo yamatoisa ya DPC yaiswa. Hai dzimwe dzakasimba kana mwando wambouoni. DPC waya dzavo dzavari kufamba nadzo idzodze inonzi rifosi. Zviri kubuda kwazvo. Unoiona foundation pane vanhu vaikukomenda vachiti foundation yako yakanaka. Maline mangani 1 2 3 4 5 ka? 6. Unoverenga sei kuti saka iri line futi? Saka toti 1 2 ngiya uverenge ndio unoziva. 1 2 3 4 5 We 6 imba ichina mudenga. Si uchisa maline akawanda basi. Foundation inofana kusimba. Unoziva zvinhu zvako. Guys, right, kana pane vanenge vachidata saka ukuchiona rechimba chiri kumashure icho chiri kubuda here. Kana apa isati yapera anoda kuseta inonzi chiyemwe inonzi slashing. Saka adaita inonzi slashing. Mozviona manje
saka takamirira kamushini kacho kanoslasha kudaiwo. So timboonawo type iyoyo yebuilding. Saka kazhinji kacho tichiitawo mabasa aya hatisongoitira vega vepanowo zvakare, tiri kuitirawo kuti iye wachanga achivakawo atiradze zvidavado zvake. Watiradzawo zvidavado zvake, vamwe vanenge vachida kuzovakigwawo vaya votibata. Kana matibata tokuudzai zvokuzoita. Saka izvozvi zvidavadowo zvakangoita because tikati tikombire kuti kungotiita a very simple flat. Ndo the simplest flat yaakaita iyi. Simplest and cheapest flat. Number 2, iyame inonzi chitepe wakaita yeplastering izvozvi. Rough cut. Iri rough cut kudero wakandoda kuita iyoyo splash. Achisplash. Achiita izvozvo zvokupapaidza. Asana mboiona satida kuona kuti chabuda sei. Saka tingada kuti atanga apedza pano pakitchen apa. Apedza odzisplasha dzese, odzislasha dzese dziri 2. Tigoona zvobudawo sei. Handiti? But ini ndambuti toda kupenda dzimba dzedu. So zvinozoita here kuti wapapaidza dzimba dzacho kudero pendi inozonyatsa kupinda zvakanaka kati zvese zvinongobuda ndizvo ka. Asi atinoti lay paint. Asi since tiri kuda kuona kuti zvobuda seiwo semende dzacho bosh tori pokudhara ozotiitira apedza. Kusakada kuti midhuri uyu wakadaiwo nyangwe anogona kufanira kupindawo mahwindo anomuona kuti maglass asati aiswa. Nenhau yesplash iyoyo ada kuita wati ngavambomira kuisa maglass. Paanopedza panapo pongoisirwa dzese dzapera kuitwa zvaanotaura izvozvo. Tikati zvakashati zvese zvakanaka. Matirwa the best game. Matirwa inonzi chii sekuru? The best. Yes. Vaudzei kuti ndaitirwa chiya. That is the best. Mairiwa vaitirwa inonzi chii? The best. The best of the best, yes.